Mhuri yeZimbabwe madzoka zvakare pamuzinda wevanhu panotaurwa chokwadi, panotaurwa madeep secrets, maopen secrets, zvese madots achikonectwa and then mazimbabweans ese achiunderstanda. Muri Zimbabwe nyaya yatinayo nayo pasi roti iri kuti nhasi uno iri kuti chionai manje mhuri yaMnangagwa yakutiza munyika. Hazvingotaugwi muri Zimbabwe, but takuda kupa information because according to my insiders vabatanidza madots vakaongorora nhingi kwaMnangagwa. So kana vachiti nyika kana kuti vanhu vekwaMnangagwa vari kutiza munyika right now, munofanira kunzwisisa one thing. Kana muZimbabwe tiri munyika yedu, tine mabusiness, tine macompanies edu, tichiita mari dzatiri kuita muZimbabwe, uri kuita iwe ka $5,000 a month. Zvinoti maybe actually high politician, but ka 5,000 kamari karefu. But mabusinessmen, ma$10,000, ma$20,000, ma$1,000 vari kumaita muZimbabwe because they are politically connected. And now all of a sudden muri Zimbabwe information iri kusvika panews desk yedu iri kutudza kuti pane hama dzaMnangagwa dzinopfuura 7 dzatariswa nevezimura, dzatariswa nemamwe madepartments anenge achiongorora nyaya dzakadai so maCIO etc. Dziabuda muZimbabwe, but first of all hadzina kungobuda muZimbabwe like vakomana vangomhanya vachibuda muZimbabwe vachitiza, vabudisa maassets. So kana munhu achibudisa maassets munyika, handiti zvinoti kana munhu ane business rake, ane matruck 5 trucks, matrucks ari kubuda akananga Gweru, Kadoma, Zimbabwe etc. And then all of a sudden munhu otengesa matrucks owana ka $2 million kake, and then obudisa ka $2 million kake, oinvesta ka 500,000 muZambia, oinvesta ka $1 million muSouth Africa, oinvesta ka 500,000 muBotswana. Then you have to understand on a political level kuti munhu uyu have just made a big move, a big political shift. This person, in other ways, they are running away from Zimbabwean business into regional community. They are trying to hide something. They are trying to protect and hide something from somebody. I don't know kuti maZimbabweans mazhinji anenge achinzwisisa nyaya dzakadai so here. So tatitine hama yaMnangagwa inonzi iyo Peter Mnangagwa. Amwana kakutaura kuti Peter tisati takambonzwana zvake. Of course havusati mambonzwana zvake. But Peter is also said kuti he holds kuda kwashe Mnangagwa, some of kuda kwashe Mnangagwa's assets. So apa tataura $2 million, tataura zvekuti mukomana waisa ka $1 million muSouth Africa, ka 500,000 paZambia, ka 500,000 paBotswana. Imari refu iyi muri Zimbabwe, imari yekuti nokutengera apartment, yokutengera kamota, yokupa also enough money yekuti uhure, upinde mutumaclub tomuBotswana kana topaZambia, uchitora tumabhebhi uchinonga, uchinoadambura paapartment wadzosa padeni. Vanhu vane zhara. Right. So this is exclusive information, and this guy is not a well-known member of the Mnangagwa family. And it is so remember iwo hatinyatsomuziva. So toda kupinda kumaZimbabweans or relatives aMnangagwa anozikanwa vana vake muri yeZimbabwe. Regai timbotakapinda munyaya iyi inonakidza singabviri yokuti you have never heard it anyway. So Mnangagwa une matwins, une vana matwins, Collins na Sean Mnangagwa. Vapana wokuti umwe mupana is a non-engineer, umwe mupana ari military, wakapromota manje. As a matter of fact, he's now like what? The boss of the presidential guard, isn't it? Mupana Sean. Vana vevu. Zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe. Tatevera isusu vanhu vedu vekuzimura vekuchichi tikati nyatsokuongororai. Kana maongorora mavane full evidence, full information. Musatiudza half-baked information, tiudzei full information because isusu totaura hundreds of thousands emaZimbabweans tichivaudza zviri kuitika. They trust us. We update them on important issues. So tiudzei chokwadi chichiri kuitika. Vakomana kuzimura ndopavapinzira vakati, imimi boys, we love you. Vanga vakureva isusu. Vanotida. Pano pamuzinda wevanhu kanzi we love you so much, we respect you so much, because basa ramunoita ibasa rinohlisa rekuti hakuna muZimbabwean ari ready kuriita. Tikati nderechi zvikanzi irori basa rekuti munoudza maZimbabwean top secrets that are happening in ZANU-PF, top secrets that are happening in State House,
top secrets that are happening in the Zimbabwe Defense Forces, ZDF, military. Vakomana mune je. Tikati wangu, inini ndiri kukunzwa, kana uchiti tine je. We understand with sure this and that, but that's not our purpose. It's not like tiri kubudikira panapa trying to be the toughest guys. Tiri kubudikira panapa trying to inform the ordinary Zimbabwean about what's happening munyika yavo and about the things they can do to stop or improve or promote or take forward whatever is happening munyika yeZimbabwe. Zvikanzi, we understand you. We really do. But inyaya yatinayo nhasi inyaya hombe, inyaya yekuti haidi kuhandliwa with carelessness. Mhuri yaMnangagwa iri kubuda munyika iti in alarming rate. Tirakomana nyatsokutsanangurai boys zviri kuitika, but in fact tabvatati imimi vakomana musati matiudza zviri panze cousin waMnangagwa, budhu waMnangagwa, cousin sister, blah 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 blah. Tiri kuda kunzwa about the direct Emmerson Mnangagwa's family, him and auxiliary Mnangagwa. Chimbomira zvapana na Sean wana Collins, zvapana na Kuda nana Emmerson Jr. Tiri kuda kuoti iye Mnangagwa Emmerson naye auxiliary vari kuronge boys. Kana vari 2 auxiliary na Emmerson, iri ndo boys rokuti richinogona kupinzwa maseuka rorohwa. Zvikanzi polisi ingazorwawo tumadhara twakaita sana eso Emmerson Mnangagwa sei. Ndomirai kudaro kuma tikati iwe ndo boys rogona kutorwa neshamboko iri. Zvikanzi alright, anyway tokunzwai boys. Tikati but tiudze about Emmerson na auxiliary. They are the main actors after all. Hapana na Sean. Iwe unoita sei kana iwe wangu zvagwa uri mwana wapresident? Of course you love your father, you're going to support the presidency, you're going to support your mother, etc. But at the end of the day, kana wanga wachizogwagwa newe pasi konzi wangu ngatipoke explainera why Zimbabweans, ordinary Zimbabweans, don't love your father. You might end up understanding. No, you know? So don't punish hapana na Sean, hapana na Collins, hapana na Kuda Kwashe, hapana na Emmerson Jr. Don't punish them. Hapana kutokuna kuto. Hapana they can stand for their father. One time, they can actually be able to release their father. Kuti vana father vavo kana momsi vavo auxiliary kana Emmerson vasasungwa. But at the same time, these young boys and young girls can actually stand for democracy, stand for the poor in the society and uplift them. Now this is a different story because you only expect to vana vaMnangagwa etc. They must be as evil as possible so that we can punish them as hard as possible. Vanhu vangaida kutoti unganidzai tiwana vaMnangagwa totunamisa tovarova right in front of public, toda kurova nemboma. Vana Sean vana chichi vanangada kudorwa nemboma in public kuti unganidza vanhu tirove vanhu boys in public. Munhu wese akatasa tichibamura vanhu. But then you only find out kuti vana vaMnangagwa they are actually about democracy, pro-democracy, pro-people. They really love Zimbabwe. They really love real systems, real democratic, balanced systems. You'll be surprised. Mpana Emmerson arikuita sei? Mpana Emmerson Jr. Mogazaka mpana akanzwa kudana na Pokelo. Kuti mpana iwo aitorera Stana. Wakatorera Stana, bozi Stana hana mari Pokelo pasinewe. Ko zvino zviStana waoneka Chembere Olinda ku Britain ari kuchengetewa. Ende Stana wakatotorerawo kampana kanonzani. Kampana muri Zimbabwe. Anzani Titan kampana kari useless, kasimp to the fullest. Good kampana accepted this position. You know what? I'm going to be a simp in. Uyu mukadzi anonzi Olinda Chapewa hana umwe murume, ane vana vake, ane zidumbu, ane tugaro tudiki, ane mashwapa, ane chi, but inini mpana Titan, I'm going to marry this lady. Mpana ndobva atogwa akaendeswa naye paEngland. Mpana ndokurova chunhu ndokutozvarisa Olinda. Anditi
Olinda kaka ndobva kazodiscover kuti kune tumamedical remedies this and that, ndokubvisa zidumbu, ndokuwedzera tumagaro or whatever. Olinda wakudzokera naStana akati hayiwo, in fact to the extent that Olinda wakaabuse mufana Titan, kuti mufana Olinda wakatoshedza kuti mufana Titan imi tonzwira tsitsi mufana Titan, kwanzi mufana Titan uri kurohwa kumanyowa, uri kurohwa kumashure. But Olinda, why wakudaro kamfanaka? Kari innocent, we understand kamfanaka kasimpi kekuti surely no woman will respect kamfana Titan for what he did. Kuti Titan, mfana waimba music yo, ukaita kuti uzikamwe nekuda kwa uyu mukadzi uyu, mwana wa Andy Brown, Amara Brown, andidi. Mukaeneka song kenyu, mfana Titan ndobva atanga kupisa, mfana Titan ndobva atanga kutodiwa nemabhebhi, mfana Titan ndokuita sei? But mfana Titan ndokuita chima, ndokunorovora Olinda. But Olinda, are you going to do this to the extent that unoti unobudikira yoko vanhu uchirikwa ari kurohwa kumanyowa mfana Olinda mayako mani we Olinda, and then you get back kuna Stana waunozva kuti mfana Stana chidog, but chidog chisina mari. Roti Stana, reason why Stana ana Olinda is because Stana chimutamburi murombo wamazuva kunge Elias. So Stana ari murombo wamazuva is just like, you know what, I'm going to go to England. Ezero ndapinda mumba na Olinda. Because no Olinda chakasvina matumbu, chakasvina zviza. Chawo chimunhu chekuti chakuonekera. Chane to shape. Zimbabwe. But tudadzoka panyaya iyoyo. Olinda kawaneka shape, kakutora Stana back, kakuvhara Titan page. It's not a problem kuvhara Titan page. Titan is a simp, a well-known simp. Yekuti chero isusu tobvuma kuti Titan is simp. But although Titan chiri chisimpi, haungazokanyadzisa to the extent yekuti wakati kamfana gay and stuff. Come on, Olinda, come on. B. So, zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe. Isu pano tiri pamuzinda wevanhu. Pamuzinda wevanhu toita cash. Pamuzinda wevanhu tomirira vanhu. So, stay tuned, stay subscribed, and thank you for watching.